imba yani yamunogara panapa munogara pamba pani maswera sei baba Mbogoni? Maswera sei baba? Maswera sei? Kona imi wakomane Baba. Nasi muswaniko. Musi tu. Pamakasvika panapa usiku mchichema mchiti muri kutsvaka imba takatendera kuti rent inobhadhara muswani. Month muswani 31 kana kuti 30. Ndakakutaura kuti inini muchitsvaka imba panapa handidi kunetswa pamba pangu ndakavaka imba ndichitambura. Ndakutaura kuti rent inobhadhara muswa 28 kana mati nonoke inobhadhara muswa 25 kana muswa 24. Handizozo makadaro. Saka problem ndizozo. Achida kuti takamirira mari baba. Ndakutaura kuti ino ndaona uchigochanya mtu musagochanya mungabhadhara. Ayo ndakatengerwa baba. Usampindura. Iyo ndautaura kuti papa ndikuona kuti mwadoro. Usamwadoro sinobhadhara rent. Ndauza uno mwadoro uchabhadhara rent. Wati chiwe wakati chi. Ndichabhadhara. Nasi muswani. Muswa 2. Wakoma atidaiso. Bulemba mukumwe. Aiwa baba. Kanditotaurirana baba tiri vana venyu. Handina kungadare. Chindai chivaimani. Aiwa baba totaurirana tiri vana venyu. Ndokona kusendera pa Eco Cash. Unota sei? Kusendera pa Eco Cash. Imari. Ndine $18. Wesa pa Eco Cash. Pa Eco Cash. Eco Cash. Ndokusendera pa namba dzenyu dzedzi. Kana muchinokesha mahure munobhadhara nemaunsa. Aiwa ndara. Mahure munobhadhara ari maunsa nditi. Kana muchinotsenga nyama yekugocha iya munenge muchibhadhara nekeshi. Wouya pano pamba pangu pamunogara muchibata nemahure. Munibhadhara nemessage nini? Foni mogona kubata foni kamda. Chibatiso baba. Chaisa wakomana wangu. Imanda kia imichiro pasi munogara kumunogara imata nemessage yenyu handiti. Aiwa musadero. No stories, no complaint. No ashamusanipindura mani wewe. No stories, no complaint, no negotiation, no suggestion, no discussion. Go! Aiwa mdara. Ndamunarapa message yenu. Aiwa this time mdara. Handina vana vane ndebvu. Bye! Aiwa mdara Mbogoduka.